pane nyaya iri kupisa panapa, iri kupisa paTwitter, Instagram, and I've been seeing it even by Facebook. People are like, pari kuita moto chaiwo. If this is your first time, don't forget to subscribe, and kana waka subscribe kudhara, welcome back to my channel, and I really want to appreciate you. Nyaya iri panapa ndeulewa inyaya yababa Guti handitika pane vanonzi Guti Hope vanoita videos vachitsanangura zvinhu zvakasiyana-siyana vachiexpose vanhu vakasiyana-siyana, but pakuexpose kwavanga vachiita, and this is the reason why isusu tazoitorawo isusu handitika, because we talk about common social things that are happening. Nyaya iri kuitika ndeyekuti pazonzi like pakaburiswa list revanhu vari alleged kunzanzi vakatora mari vakazodii vakasazodzorera and all that stuff. Isusu ezvedu isusu anakundai nyaya idzi taita vana vadiki because we don't even know, hatitaure zvasingazive. But there's a post yaiswa I'm going to show you, and I'm going to let you see what people are saying about it. So pari kunzi baba Guti vane mari yavakatora vakasadzosa handisika, and then some people started responding vachitati no, imimi nyaya idzi munogona kunge mine nyaya dzamuri kunetsana nekuita sei, but kana vari baba Guti demamuri vangu vanhu masiyana navo handisika, like munoziva nyaya dzotara dzichinzi touch not the anointed and touch not the servants of God. Unongoziva mascriptures akataura, but this is what some people thought about it, and let me show you. So ndatanga kuzviona papage reZim Celebs handitika, so this is it started from here. This is Guti Hope. It's a post, I saw it on Zim Celebs. Papa Jins, you can't steal from the poor who can't feed their families or pay for their medical treatment and then claim to be righteous before God. No, you can't. And this is what he said. And then he said, these men, like Adisa in like men as in Guti Varume, Kwete men one. These men abuse the religion to underpin a corrupt, brutal, and violent regime. They are used to invoke God to tame citizens. I still have a question even for Guti Hope. Kuti muri kunyatsoti chii apa mukuru kana muchitanzi they are used to invoke God to tame citizens, mukuda kuti vanhu havafaniri kunamata here, since kana vanhu vakanamata vanenge vakuzuva tamed. Like, it's just a question. I'm not trying to discredit what you said, but I'm just asking kuti, so are you saying people should not believe in God, people should not pray or should not go to church? Because one way or the other, religion ichachongoriko, and I know what religion inonetsa nyaya inotogona kutoti vanhu vanototara kuti kana maoko ngatipinde. So see some of the comments that people said. Zim Celeb said, Sayoja found and leader Ezekiel Guti exposed in government corruption deals on Twitter by Hopewell. Do you guys believe that the man of God would do such a thing? And then someone said, say baba Guti munetsana nembavha chaidzo. So I think this person is trying to say Guti baba Guti avasimbavha or something like that. And then someone said he could be the oldest. Hey, this is too heavy, man. Averengai mega baba. Ini nangu ozatika vanhu vakuru ndinongwa respect hangu. Besides nyaya kuti anzi munhu wamwari rwandasi. Even sekuru wako iwe uri kuona video inei kana vakanga vavahombe kwandiri handizosvike nichivatuka kunge ndiri kutuka mwana mudiki. Ini ndinorespecta vanhu vakuru. That is what I was taught pandakakura. Saka handituke munhu mukuru handitika hanzi miraione vanhu vekuzayoja pavachauya mucomment section. And then someone said tadi tatamba nevezera redu. Yeah, this one I actually agree with this guy. Tadi tatamba nevezera redu. It's true. Tokana kutamba nevanhu vezera redu, vana baba Guti vanhu vakuru. Ini ndikandise ndichita savantu vahombe kwandiri baba Guti, vahombe kuna mama vangu nababa vangu, vahombe kuna sekuru vangu. Urunza, he is older than all these people. So according to umuntu kana kuti hunhu hwedu isusu vanhu, pasina Bible pasina chii, munhu mukuru anofanira kurespectwa. Asi andatombokota kana Bible ndati pachivanhu chedu isusu munhu anonzi mukuru anorespectwa. Full stop. Hazina basa raita sei. Kana akoromora anoudzwa, but anoudzwa in a way that is respectful. Hauzotauri kunge naye ngokutaura nemwana mudiki kana kuti munino wako. Handizika. As touch not the anointing, that's all. The anointed, that's all I can say. This country has made us all corrupt. This guy is talking some sense. As this country has made us all corrupt. Handizika. If you have never paid a cop or paid someone to fast track something for you in Zimbabwe, then throw a stone. Saka rutaura yaya yakataura Jese kunzi amwana kamfaina asati aine chipande. Yes, tukako. Kana uri munhu ari muZimbabwe, maybe kunze kwenyika uko you can say ina sandambozviita. But kana uri munhu ari muZimbabwe, corruption, maZimbabweans.
takaita zvinhu zvakawanda ende tinoita zvinhu zvakawanda uchida kuti mapepa ako aende pamusoro uchida kuti zvinhu zvako zvifambe uchida kuti uwane basa uchida kuti panotoitwa same thing then inonzi corruption. Saka almost every Zimbabwean or every person who is in Zimbabwe, you've had a situation yawakamboita come across corruption. And however, those ZANU must go because of them we are only celebrating ex-job car purchases and not house purchases. Woo! Yeah. The comment section was like burning. So let's look at some of the things that were said. Then someone came through Paranonzi Roderick Shidawai. That don't profile I was trying to find good aposta but I couldn't find it. I think Nyaya poster maybe group or something like that, or maybe also delete a post. This is what the person said. As don't speak evil against God's servants. He said, I'm reading with pain how Baba Guti's name is being dragged into the mud with baseless scandals. Baba Guti is not just a clean man of God, but he uplifted a lot of Zimbabweans. Ababa, I agree with him. Impact yakaitwa na Baba Guti muZimbabwe kana kuma Zimbabweans yakawanda. Andisika impact yakaitwa na Baba Guti kuma Zimbabweans. Yes, vanogona vasina mbiri vanhu vacho specifically vanogona vakabatsirwa kana vakaitirwa zvinhu right na Baba Guti, but there are some families dzakamira izvezvi nekuda kwema-teachings aBaba Guti. Andonza. There are so many things that are happening. Kuna vanhu vangatokwanisa kutanga kuti mabusiness avo vadzidziswa vanzi munoshanda matarenda. Kuna vanhu vanotori nelife dziri kutofamba izvezvi nekuda kwema-teachings aBaba Guti. So the impact that he has had, we cannot undermine that. That's what I think because I know what he has done. And it's a lie and I refuse to believe the devil's agents. Yeah, that's the devil's agents. All preachers in Zimbabwe combined cannot reach Baba Guti's level of impact in the gospel. Yes, Baba Guti has had impact in the gospel, but panyaya kuzovakombera kuti hanzi mapreachers ese muZimbabwe combined ivava vatizoziva vamupa kuda vacho vana vemapreacher ivavo kana kuti vanotera mapreachers ivo ndozava kuti vanhu vofunga kuti kana vachinzi mapreachers combined emuZimbabwe vatarana Bishop Tude Bismarck kana Prophet Makande wana Prophet Magaya. My friend, kana achiti all preachers in Zimbabwe vatarana pastor vako iwewe kuchechi kwako iwewe, whether ichechi ipi cherevheni kana uri kupostori kana pari pai wherever waenda muri kutaurwa mese kunzi mukabatanidzwa mese muri vana vadiki kuna Baba Guti. Ipapa I don't even know a lot about that, but you can tell me what you think in the comments box. And you can play with other preachers and call them makava and fake, but not Baba Guti. This is what this guy is saying. Hanzi say Baba Guti. Ini nangu I agree panyaya yekuti Baba Guti munhu mukuru unofana wapa mukana. Andisika usanyanya watuka utenge rutuka mwana mudiki. And then this is Zim Locals. This is something that was posted also recently by Zim Celebs. Hanzi Ezekiel Guti, please pay back the money, specifically the $116,693 you borrowed under farm mechanization program, which Zimbabweans are being made to pay on your behalf. Do the right thing and pay up. Say, Ibaba, I don't know. I can't confirm or deny Zutara Boss. I don't know. Show the evidence. Can I find an evidence? So please give us and tell us in the comments box. But Pastor, what I respect about what Zim Local said is do the right thing and pay up. Say, do the right thing and pay up. Say, after Shinichi, respect for no Kuru. Like I said, yes, whatever the case may be. But because he is older than you. If he is older than you, especially he is older than your parents, even older than your grandmother and grandfather, you have to respect that person. Ukatona Baba Guti vasvika pakutonzi vaita 90 something years. Saka isitozwa kuti kana munhu aine mushonga kana mwana akati chifa unofa. Saka kana wanga ine mushonga even nganga dzimwe dzakatomboita mbiri dzakangofara vana vadiki. Saka long life even Bible right. Ndasingadi kutaura nezveBible, but Bible rota kuti long life itoriwo something chekuti like it's a gift inopiwa naMwari. Okay, let's not get into the Bible. Let's just say kuti munhu akakura ngaangopiwa respect. Anona ngaabhaiza mudze zvakanaka like what these people are saying. Do the right thing and pay up. Say, because he is someone who is older than you and your parents, you know. So these are some of the comments that people are saying. This guy always attends ZANU-PF events. Hanzi shamari yembava ichi. Oh, okay. I don't know this theory.
So if you kana ukangoine ushamwari kana ne okay ganyara. Do you know kuti izvese unongoine shamwari yao nayo inohura saka uri uri iwe wacho unoona kuti uri neshamwari inoona ngeri musatanist izvezvi usingazivi handisika iwe uri musatanist here saka some of these things ka hanzi yo 2020 is exposing prophets and he's not the only one. Hey, guys ka inini nyaya dzemaprophets like I said this is religion and nyaya dzereligion dziri tricky my friend. Nyaya dzereligion dziri tricky chinenge chitika nje kuti pane munhu anenge achiti I don't believe in them maida kutowawachisa wawachise. But the only thing that I usually tell people is I'm not saying do not touch the anointed or anything like that. I'm just saying unogona kuti ningi ndeye fake handisika unogona kudaro kuti ningi ndeye fake handisika but uri kuti ningi ndeye fake based on information yawakanzwa or yawakaona or something like that. But honestly pakati pedu tese vese even jera apostle Chiwenga hapana munhu akambonyatsogarira pasi naMwari achiudzwa kunzi ningi ndeye fake. Even chero zvikanzi prophet Israel vataura kuti ningi ndeye fake that doesn't make him wechokwadi. I'm just telling you ukanzwa munhu achitaura kuti ningi ndeye fake that doesn't make that person wechokwadi. Handikunyatsokunzwisisa. So ukangonzwisisa kuti tiri vanhu tiri panyika tese tiri vanhu tiri 8 billion kana 9 billion ukangonzwisisa kuti we are human beings watopedza. Some of these things hazvimbokunetsi zvekunzi hanzi ningi ndeye fake rekavati asi chokwadi unongatopedza because unongaziva kuti iye vatari kuya chiti ningi ndeye fake unobva wangoziva kuti mukuru mogona kudaro ko ininiwo muri wechokwadi because just because ndaexposa munhu kuti ndeye fake doesn't make me wechokwadi. I always say this. Saka iwe unoona kudaro alright what if iwewe neshamwari dzako nana mukoma wako nana prophet wako nana pastor wako kana nana apostle kana nanani nana brother sister whoever manyatsobvumirana kuti ningi ndeye fake. What if I'm not saying this but I'm just saying what if kana vari vechokwadi. What if kana vari because hapana munhu ane rula kana tape measure yekunyatsounderline nekunyatsomeasure so kuti ningi ndeye chokwadi kana kuti haasi hapana ndezvaMwari zvinizvi. Saka iwe unoona kuti ningi haasi chitukirira zvinonyadzira what if kana ari wechokwadi. Ndopandiringoti saka ndosaka izvonzwa mwana achitaura kuti ine hangu ndochika kutaura nezvavamwana because indogona kutaura kuti ndosaka china kuti inini kuna vanhu taura hanzi kune vakavenga apostle Chiwenga ukatasa chero kati ndakavenga apostle Chiwenga ndavavenga hangu dho but chero kati ndakavavenga hapana paunombonzwa musi 1 ndichivatuka. Why? Because what if ndikavatuka kana vari vechokwadi anoona. Saka panyaya dzekutuka vanhu idzi ngwarira maigai iwo havo apostle Chiwenga havanawo havo respect vakotuka chero vavatuka vachitukirira munhu wese zvavo but you just have to be very careful kana wakutuka especially kana uri munhu ari kufollow vanhu vakaita sana apostle Chiwenga vanoona inge vachiziva pavakatsika vachituka munhu iwe ungosvika uchitoti ndakanzwa apostle Chiwenga achiti ningi igava uchisvika uchitaurawo zvavasingazivi iwe kudenga gena rotungidzwa. Ndabona video hizi kudenga ucharowa munhu. Anyway, I'm gonna see you in the next video. Let me know what you think about this issue and thank you so much for watching this video.